Greetings, wonderful listeners on Sly Media TV. My name is Silvester Basa. These days we are giving you coverage of the stories surrounding what is being termed cultism, which is being practiced by KwaMadziBaba Ishmael at his lily farm. And some other people may want to understand what is cultism. The definition for cultism is also known as cult activities or secret societies, refers to the practice of belonging to or participating in a group that holds extreme or unconventional beliefs and engages in secretive, often ritualistic activities. Cultism can involve religious, political, and social ideologies and often requires strict adherence to group rules and principles. Some cults may exhibit harmful or manipulative behaviors such as psychological manipulation, isolation from the society, or even criminal activities. It is important to note that not all groups with unconventional beliefs are harmful or engage in illegal activities. Today, we want to make a follow-up to the interview that we did with Madzimai Duduzile, who is also a resident and a wife to a member of the church which is led by KwaMadziBaba Ishmael. And when she spoke to us, she spoke of the way that they live in the camp. But today we also want to hear the side of her relatives. We are going to be speaking with a sister here and understand more of what is happening between her and the family, and also to confirm that the way she is living her life now, it is something that we can applaud or something that is questionable. Tete makasimba here ndinokudaidza pachirongwa chinechi pano pa Sly Media TV. Mukatanga kutaura kuti zita renyu mimi ndimani? Ini ndinoitwa Samantha Mugogoshi, zita rekuberekwa kana kuti Maimboto. Ukama hwenyu imimi na Duduzile watakaita interview ku Lily Farm wakamira sei? Munin'ina wangu, mwana wa baba na mai vangu chaiva ndinosira wandotedzana naye inini. Makatanga kuziva zvarini kuti atipa interview isisu veSly Media TV? Nezuro maskati. Imi makaiona here video mukanzwa zvaakanga achitaura? Ndakaiona. Saka zvinoita kuti tigone kunge tichienderera mberi neinterview inei. Ndakachifungidzira kuti hamuna kunge maiona. Saka takuda kuti tichinzwisisa kuti pane zvaaitaura. Ngatitange nekuti pane zvaaitaura tisati tatanga kuti akajoina rini zvakazofamba sei. Pane zvaaitaura, pane zvamunopokana nazvo here kana kuti zvamunowirirana nazvo? Titange nezvamunopokana nazvo. Pane zvaaitaura pavidhiyo iri, zvizhinji zvacho zvaaitotaura zvachona ndezvekunyepa, nekuti iye wachona anenge achitaura kuti tigere zvakanaka, tizodai kuvanhu. But iye mazuva apfuura, I think last year muna August, aingoti zvinhu zvakandoomera, nditumirewo chikafu, nditumirewo handakana chekupa vana mupuriji. Baba wacho vakabuda vakaenda kubasa, havasati vadzoka, ati ndakana chatinacho tingori nehupfu. Saka unozoona kuti achitaura todya ka3 from 6 to 11 iye aikumbira chikafu. Saka unotozoshaudza kuti ari kuzvifambisa sei. We are not young, but we look young because takagara zvakanaka. Tinochengetwa, tinowana zvandinoda, zvese zvandinoda kudya inini ndinozviwana netime yandinoda. Kutaura chokwadi 11 o'clock zokwana ndakudya kechi3, kubva zvandenge ndamuka kuma6 ndakudya kechi3. Saka ndinochembera sei ndichiwana zvinhu zvandikuda sei zvandiri kuda. Muri kunzika muri kuseva nesauti imi? Aiwa, tiseve nesauti. Kutaura chokwadi tine fish, ndofunga maona is like a dam kuseri ukoko. Tinodya, kana ndatoti rice ndinoridya nebeans, handiti kana ndashaya muriwo ndoisewa nemavheji asina kana chinhu. And plus kuti handiti ndashaya because it's normal. Ndogona nhasi ndadya nemavheji, nhasi ndadya kana kuti nenyama yehuku. Ende mukatindira mukati munoona tinofeya hanga dzedu nehuku nematoki nechi, tinodya nyama every day. Kana tatochinja nyama tikutaura zvefish, tikutaura zve tinned beans, beef kana beans chichichi, ndo zvinhu zvati hatiseve neningiriniso.
nesauti nekuti iye upenyu hwake hwacho hwairarama hwachona achiti hwakaoma, wozonzwa kuti Tigere tinowana zvese. Aitaura zvekunyepa. Makaziva sei kuti upenyu hwake hwakaoma kumuna August gore rakapera? Iye ndiye aifona achitotaura achikumbira chikafu. Saka makakwanisa here kumubatsira panguva yaikumbira chikafu? Takarongana nasisi vangu macousins kuti vaende kunomubatsira vamupe chikafu. Ndokubva vasvika vasisi vangu vanoitwa sisi Notando vakaenda ikoko vachinomutsvaga kunyabhire ndoko vanoshandirawo kudhuze ikoko, asi vakanopinda mukati vakarambidzwa kuonana naye, vakasvikira pakudzokera kumba nechikafu chacho. Asi ndiye akanga ati huyai nechikafu? Iye akanga asina kuziva kuti ivo ndo vachauya, nekuti aingotaura achikumbira, haana kuziva kuti tichaita zvekuendako. Iye aita so tichaita zvekutumira mari. Saka masvika ipapo makasikomuwana akagara sei, uye sisi vakaenda ikoko cousin sister yenyu vakanosiyira nechikafu chacho? Vakadzoka nacho noti vanhu vakaona. Iye wachona akabva ahwandawo imomo, haana kuzozvibuditsa pachena. Makaenda paprazi chairo nekuti akazenga akutaura iye achiti mota yasisi ndazoiona asi yanga yakure kuti ndivashedzera vanawo ndinzwa. Ndopa akazodaro kuti mushure mekunge tamufonera tichibvunza kuti ko iwewe, ende akazotanga futi kutofona iye futi akubvunza kuti ko vanga vachimbouyeirei, vanga vachivingei vasina kutanga vanditaurira. Asi hari iye ndiye anga akumbira chikafu. Iye aisatarisa kuti ndo vachaenda, aingotarisa kuti isu tichamuitira chamutumira mari. Saka chikafu ichi vakasiyirani? Vakadzokera nacho kumba kwavo. Vakashaya here wokusiyira? Vakashaya nekuti panga pasina kana wekuti vanokwanisa kuzoziva kuti kana vakasiya chichasvika here kwaari kana kuti achisviki. Kusiyirawo madzibaba aIshmael vacho kana kuti vamwe vatungamiriri varimo, kuti kana achizenge auya kana achizanga awanikwa mupewo chikafu chatata muIgera inoti anga afona achitaura kuti haasi kukwanisa kunge achiwana chikafu, haasi kuwana chikafu, zvinhu zvakamuomera. Ivo vakatoti kana asiri kudaira foni yenyu kana kuti kana asiri musiri kukwanisa kucommunicate naye hatina zvatinokwanisa kuita, saka chitongobudai mudzokere. Apa aitaura mashoko iwaya ndiani? Hanzi mukuru wacho, saka handizoziva kuti mukuru wachona kuna madzibaba chaiwo here kana kuti vanenge vari padhuze namadzibaba, kusazoziva ipapo. Ngatichitarisai kuti kutaura kwaaita anotaura achiti ane kwaakabvawo achiuya kuzojoina chitendero ichi. Vakatanga rini kunamata kuchitendero ichi? Panenge pane zvekuma 2 years varimo. Munoziva zvakatangawo here? Vaigara kumasvingo, vaigara muno takakura tese muno muchitungwisa tichigara pamba pamwe chete. Ndobva azobva kuno kachenda nogara kuSouth, vakatanga kurarama life yemwe yeSouth Africa. Ndobva vazochibva vachigara kumasvingo kwavaive nemhuri yake vachirarama mune zvakanaka vakagara ikoko. Ndobva azochiti akuchida kunopinda chitendero chechipostori chisiri icho. Ndobva vatanga kuenda kuJohani Masowe chishanu yavo yavaitonamata chishanu chega chega, ende taitoshanyirana mune zvakanaka, ndichitoenda kumasvingo ndichidzokawo kuno, ndichienda kumasvingo ndichidzokawo. Ana mama vachitobvawo kumusha kumhondoro vachiendawo futi kupi kumasvingo ikoko. Ndokwaive ari vachitogara vachinamata chitendero chavo ichi chemaJohani Masowe. Asi handizivi hama yake chaiyo, asi ivo kutaura kwavo vanoti ndibaba mukuru. Vakazovati kune hanzi kuruvanzo, tikanogara kuruvanzo ikoko hatizofe, hatisangani nematambudziko nekuti nyika ino yese vanhu vachafa. Saka kuti vanhu vararame munofanira kunge muri kuruvanzo, ndokuchange kusina hondo, kumwe kwese kuvanhu vacharwa vachafiwa, kana kuzvirwere zvichauya zviparadza kumwasi kwavo ikoko chete. Ndopandakambunza ndikati kwewe unongoti kwenyu ikoko chete mega muri muno muZimbabwe hondo kana bhomba rikauya rinongo hariselect, rinongobata mese kana chingave chii, saka sei wazoti iwewe? Ndopakazoti hamuzvinzwisise nekuti hamusiwo ikoko. Asi iye achitanga kutoenda ikoko kwachona akati tombotanga tanoona, nekuti vakauya vachiti vada kunotenga imba stand, ndozvavakanga vauyira vachibva kumasvingo, vanotenga stand, asi mari iyoyo yachona ndiyo vakazonoshandisa kuvaka ikoko kwacho kuna madzibaba kwavaruka ikoko. Saka kubva ipapo akazototama vakubva kumasvingo vachiita sei vachiuya. Ofichi vaitove nevana 2 vavaigara navo, vana fungo vemurume wake, asi 1 wachona akatoramba kutoenda nanhasi haasi ikoko. Akatotiza vakatomuda kumurova kuti urambire chikuenda, asi akabva angosara ikoko, anonzi Lafu ariko kumasvingo. Saka kubva ipapo vakugara mukati imomo, ukama hwenyu hwakamira sei?
kubva zvaagareko kanitozivi kuti inini handitozivi kuti anogara pakaita sei. Kunze kwasisi vakatoenda vachinotsvaga uficha havatozive futi kuti iye anogara pakaita sei noti hapana ari kapesvika. Hapana, hatifambirane, havafambe. Vakangouyawo vachiti toda kushanya kumusha. Ndibva tatoenda tese kupi kumusha kuye vatosvika paya tatofunga kuti kuiona mhuri tikuona ana baba. Mangwana acho ndopakazoti tauya tizokudzei kuti chechi kwedu kwatakunamata tiri hatichatenderwi kunge tichiuya mumanhamo. Kana kukafiwa hatiuye kana mukuru wedu asina kutitendera. Kana pakarwariwa hatiuye kana mukuru wedu asina kutitendera. Mama vakasvikira pakuti koinini ndikafa, which means kuti hamuuye here kana musina kuita sei kutenderwa. Zvikanzi ichokwadi hatiuye. Iye akafa. Iye akafa, isusu hatikwanise kuenda kunze kwekunge takwanisawo kuendawo kungonosvika. Akataura kuti kana mukasvika ndafa, you don't have anything to say pamusoro pangu. Kana ndikafa inini nhasi, kana makuseni ndikafa, ndinotopigwa masikati hatirare mumba. Kunze kwekunge ndarara ndafa usiku ndokutorara kwangu mumba. Mukangosvika munongosvika muchingoradzwa kuti ndakavigwa wapo. Ndopakatanga kuita vanhu question mark yokuti ichechirudzi yakadaro. Ende ana mama mapostori vakati isusu tiri mapostori iwo uri mupostori. Saka zvazonyanyochinja papi kuti tisiyane, kuti hatifaniri kufambirana kana kuti chii. Ndopakabva ati hamuzvinzwisise, asi kunge imimi matouya chitouya iwo ikoko tinamate pamwe chete. Ndo inenge ngori tamutauro wavo iwoyo. Imimi shungu yenyu sasisi vake muri kuti kudii nechiraramo chavari kurarama ikoko kwaari kuti yagere zvakanaka? Imimi woshuviro yenyu nemunin'ina wenyu kana kurwadziwa kwenyu nesituation iri kuitika ikoko zvakamira sei? Kurwadza zviri kutorwadza munhu wese mufamily. Zvinotorwadza mararamiro acho. Mukada kutarisa kana iye wacho zvaave zvatari kutoona mavhidhiyo zvaave sandika sevhidhiyo iroriri akatosiyana zvachose nezvaangari. Ende zvinondirwadza nekuti munhu airarama life yekuti aisashaya, aiwana zvese zvaanoda panguva yaanoita sei yaanoda. Asi ke zvinezvi zvaangori zvinotongokuradza. Kana mukaona mifananidzo yake yaaive nayo asati atanga kunamata ikoko, munotoona mega kuti zvaari nezvaave zvakatosiyana. Saka mararamiro ake ari kutorwadza. Even vana vake chaivo chaivo vanhu vasina family planning ngoko vanenge vachingozvara. Nditi ofichi kuzvara isarudzo yani yemunhu, but life iri kuzorarama vana nekuti havaende kuchikoro. Vana akatotaura kati isusu hatiendesewo chikoro, mabirth certificate hatitorese nekuti tinofanira kurarama nyika yenyu Kenani, hativerengwe munyika yenyu yeZimbabwe. Saka unotoona kutoti life yavari kurarama, vari kurarama kuti vange vari under influence here, kana vakavhiringidzwa pfungwa kana mafungiro, nekuti kana ukatona nharo dzaanenge achitotaura naye dzacho hadzitobatsiri. Panyaya yekuchikoro aitaura kuti vamwe vanhu vanoti vaitondishora ndichiuya kuchechi iyoyi vachitaura kuti iwo munhu akadzidzawo ungambodaro. Akasvika chikoro akaita zvakadii? Hatina kuzenge tataura naye ipapo. Akasvika form 4 akatopasa. Akaita ordinary ndoi form 4 akatopasa masubjects ake ese akanyora. Ane kosi yakazoita here? Haana kosi yaakazomboita. Saka chishuviro chaamai nyakubereka vachiudzwa mashoko aya uye nepatavi kutaudza kuti pane makore waya anosvika kana maviri, amai vari kuti kudii nemamiriro akaita upenyu hwemwanasikana wavo? Amai vari kurwadziwa. Vakatosvikira pakudzikira zvakanyanyisa, BP yakatokwirisa zvakanyanya. Kana nezuro pandakavaratumira vhidhiyo iroro racho vachimuona, vakabatikana vakatosvikira pakutoti hakusi kwatokupengeswa here kana kutoti inzara chaiyo chaiyo yakutopinda mubrain yakutopengesa vanhu. Mama vari kurwadziwa, vari kubatikana zvisingaiti zvekuti pari zvino izvozvi zvinhasi panambotaura navo makuseni vanga kutoti handina kurara. Saka semunhu mukuru unonga kutoziva kutoti BP yaita sei yatokwira. Havasi kutombofara nazvo. Chikumbiro chenyu kuri kuti kana kuti kuhurumende kana kumasangano akasiyana siyana angangove anotarisa manamatirwo ezvitendero zvemuno muZimbabwe, chikumbiro chenyu mimi tomboti muchitaura makamirira mhuri, nokuti muri kuziva kushushikana nekurwadziwa kuri kuitwa mhuri, ndechekuti chii kana kuvatungamiriri vehurumende chaivo? Chatati chitokumbira kuvatungamiriri vehurumende kana zvese vamataura ndechekuti dai kuri kuchechi koko kuri kunzi kwaparadzwa zvako,
chechi iyoyo yaparadzwa yatoparara zvayo, vatsvage kumwe kwekunogara vatongoparadzwa, nzvimbo iyoyo itovhariswa, kana kuri kutotsvagwa kuri kuti dziratengeswa, kana kuri kunzi zvadii, zviri nani iparadzwe zvayo, nekuti hapana chechi yakadaro. Kune vamwewo vangazokwezwa kuti vaende kunonamata muchinamatiro chiri chekwaMadziBaba Ishmael ichocho, mungavati kudii vasati vakwezwa asi vane potential kuti vangakwezwa, kana kuti varimo vachaona vhidhiyo vamungada kungofurirawo nezveupenyu hwakanaka husina matambudziko atiri kusangana nawo ezvine zvatiri kutaura nezvawo, kuti vana havaende kuzvikoro, vana havaende kukliniki, ivo havaende kuzvarire kukliniki, uye zvekare havabvumirwe kutaura nehama. Chandinongoda kungotaura ndechekuti dai vari vamwe varegedza, nekuti vakadzimara vaendako kuti vazochidzokedzana pfungwa hadzidzokedzani, nekuti kana kuri kuti vanosvika vachizonobatwa misoro vachinozobrainwashwa ikoko, hameno zvinozoitika ikoko, but dai vari vamwe varega zvavo zvachose, vatsvaga chimwe chitendero chekunamata. Mashoko enyu ekupedzisira kune munin'ina wenyu Dhudhuzile pamwe chete nababa mudiki, handiti akaroorwa nemurume wamunoziva wavakabva naye kumasvingo. Mashoko enyu kwavari ivo, apa tataura zvevamwe vanhu, kwavari ivo imimi sedunga munhu ndeyekuti chii? Mashoko angu kune munin'ina wangu nabamunini ndeyekuti vari kurwadzisa mhuri yese, havasi kurwadzisana kuti vari kurwadzisa kana mumwe munhu wani kana kuti chii, family yese hakuna ari kufara nazvo. Dai vari vamwe vabuda havo muchitendero ichi, vatsvaga mamwe masangano ekunamata vari kunamata. Munhu ngaanofanire kunamata, asi nzira yekunamata iyi ngavatsvage namato yekuti vanobatanidzana nehama, nekuti bhaibheri chairo rinotaura kuti kudza baba namai vakakutumbura mazuva ako awedzerwe panyika. Zvino kana vachigara vachivagunun'unira, vachigara vachivachemera, vanogara vachingosangana nematambudziko. Munomutambira here kana achinge abuda pamwe chete nababa mudiki vabuda muchitendere ichocho, nekuti ndokwavanga havana kazotenga stendi iya yavakazobva vazonogara ikoko, zvichireva kuti kana vakubuda imomo sevanhu vamuri kutarisira kuti havana zvimwe zvinhu zvavari kuita imomo, pamwe vanobuda vasina chinhu, imi munozokwanisa kuvatambira here semhuri vadzoke musociety yatingati reintegration? Nemaoko maviri chaiwo. Tinotenda nekuti wanisa mukana wekuti titaure nemi pano paSlyMedia TV. Tinotenda. Ava ndisisi vamadzimai Dhudhuzile vari kunamata vari kusangano rinotungamirwa naMadziBaba Ishmael kuLily Farm, vatanga tichita hurukuro navo panapa. Vari kupesana nematauriro nemararamiro anoita kuti aiwa husi upenyu, vakanga vatori neupenyu hwakanaka, nekudaro tatati tizonzwawo kuti ivo vari kutiwo kudii semhuri, kuitira kuti titore masaidzi ese, tinzwe masaidzi ese, tinzwe kuti zvakamira sei. Tichakwanisa zvakare kuti tinge tichitaura nedzimwe hama dzavo kana tinge tawana mukana pano paSlyMedia TV. Zita ndinonzi Simbi Basa, Silvester tapfuma mazvita. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly.